Murume wekuEastview osungwa nemapurisa mushure mekuuraya a 10-year-old boy zvinorwadza uye zvinosiririsa. Kusangana kwatikuita zvakare pachanel ino, channel yeZim Witness TV, pandinodzoka nemaupdates akasiyana-siyana, uye ndinoti kana kari kekutanga kusvika pano, ndinokumbirawo kuti ungobaya button rekusubscribe, then turn on the notification bell kuitira kuti usarasikirwe neevery update yandinodzoka nayo pano nguva nenguva. Zvinhu zvinotyisa uye zvinoshamisa kunzwa nekuona zvakadai. Nyaya yandadzoka nayo muzuva ranhasi inyaya yaitika iyo kuEastview munzvimbo yeHarare, apo mumwe murume anonzi iye Kudzanai Tapiwa Mukura uyo asungwa nemapurisa muzuva ranhasi 7 July 2025 mushure mekuuraya a 10-year-old boy. Chikonzero chaurayirwa mwana uyu chinofungidzirwa kuti anga achida kuita marituals. Report says amai vemwanakomana uyu aurayiwa vakanga vaenda kurufu kuGoromonzi nemusi wa5 July 2025 uko vainochema hama yavo vakasiya mwana wavo uyu pamba. Mapurisa achitsinhira chiitiko ichi anoti asunga murume uyu anonzi Kudzai Tapiwa Mukura mushure mekunge auraya a 10-year-old boy apo aita zvekutanga amubaya-baya nebanga pachest kakati wandei. Apedza kuuraya mwana uyu abva amucheka sikarudzi yake. Kurwadza kunoita nyaya iyi ndekwekuti Kudzanai auraya mwana wemuvakidzani wake achitora advantage yekuti amai vemwana uyu havapo vakaenda kurufu kuGoromonzi. Ko kana vavakidzani vari ivo vava kuponda vana, achatarisa vana kana vabereki vavo vasipo ndiani? Ladies and gentlemen, come through in the comment section muchitudzawo zvamunofunga pamusoro penyaya iyi, kuti uriwe mutongi gava unoitongawo sei nyaya iyi, unomutongera pakaita sei murume uyu ane mwoyo wakadai. Asi nekuda kwemarestriction hatikwanise kunge tichiisa vhidhiyo iri pamhepo, ndinokumbira kuti muuye muWhatsApp channel medu munge muchiona vhidhiyo remwana wacho aurayiwa achekwa sikarudzi. Link in the comment section.